Papa Isabel, right, fafaidza izvimwe tenzwe kuti Zimbabwe ingatibatsira sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Zimbabwe ndakadzibata ndakadzipakata. Hedu weZimbabwe regai ndibva ndapindira zvangu mukati meguta reHarare. Mukati meguta reHarare ndoda kupindira ibo matinoshivedza nekuti imo muri yeZimbabwe iSouth Park. MuSouth Park muzone 2 mune mukadzi anganyanya kudhakwa kana kuti anyanya kudhakwa nemutoriro. IHopley zone 2. Hopley zone 2 mune mukadzi anyanya kudhakwa nemutoriro zvokuti akatotizwa nemurume, murume akamusiya aine mwana. Hama dzemukadzi dzemurume dzikauya dzikamutorera vana zvakare, anogara pambapa ari 1. Iko zvinozvo ari kupanya imba ani kuputsa imba muri yeZimbabwe mukamuona endai pachannel. Kana vatoshanda nawo vatumira muona akamira ari mukadzi akadhakwa zvokuratidza kuti hapachisina munhu apa ari mukadzi. Baba Isabel, zvava nenguva yakakura sezvichiitika zvokuti mudzimai uyu ari kutora zvinodhaka. Zvava nenguva yekuti murume aitozviona achimutsiura. Murume chakakwanisa kuita ndechekuti mwana wangu angararama sei, neniwo ndingararama sei nemukadzi akadai. Akwanise kuwachirwa, anoenda kudoro achiita zvomutakura kubhawa, achidzoka mumba. Vanogona kurara mumba zvokuti asingatozivi kuti mumba muno ndine murume. Anogona upenyu hwake kudhakwa. Zvekuti kana akanzi iye mumwiri make hamuna ropa, anotonzi dorondoro ashoma. Hama dzati here dzamukwanisa kumubatsira kuti aende kurehab. Izvezvi hama dziri kungomutarisa akadaro. Ndosaka ndichiti Zimbabwe mumbomuona akamira pamuti uri pamba. Munorwadziwa Zimbabwe kuti mwana wemunhu here, mukadzi wemunhu here, vatori amai veimwe mwana here, ko mwana wacho vanokwanisa kumurabata sei kana kumuchengeta sei nezvaari. Vane mwana 1. Mwana 1 akura sei? Mwana wechidiki ari pasi pe5 years but hama dzemurume dzakamutora. Zvakaoma. Tinoziva kuti dambudziko remadrugs, Baba Isabel, rabata rakanganisa nyika yeZimbabwe zvokutoti kapane National Committee on Drug and Substance Abuse yakatofomwa nehurumende kuitira kuti vabetsere kupedza kadambudziko iri. Saka kana une hama iri kutambura kane madrugs, fonai pa toll free number inoti iyo 0801 4424 0801 4424 0801 4424 toll free number yamunofona kamahara motaura kadambudziko ramuinaro kana kuti nhunha dzamuinadzo kubudikidza nehama yenyu iri kutambudzika nekutora zvinodhaka. Vanokubatsira, vanokudzai matanho ekutora. Zvakaoma Baba Isabel. Manyai pa National FM WhatsApp